Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndakaendawo kuchipinge. Pandakaenda kuchipinge mainge muri mugore ra2012. At that time ndainge nditori mupfana at that time. So pandakaenda kuchipinge, it was not because ng'anga yacho ndainge ndichizivana nayo, but paine zvainge zvaitika pakati pangu neumwe mukadzi uyo ainge aine mari dzake wandainge ndava kufambidzana naye. Saka at that time koma, in our community ndainge ndakajoinawo youth izvi zvemusangano izvi. So takabva tazonzi tainge tichifanira kuti tinge tichienda kune imwe program iya yavainge vachiti grass cutting, yekuti maienda then you do your grass cutting and mobva mazopiwa zvokudya like food for work. So mukoma, we were picked up ndokubva tazoendeswa, but taizoendeswa kunzvimbo dzakasiyana siyana. Saka inini at that time ndakabva ndazoendeswa kuNorton. Ndakati ndaendeswa kuNorton kuya zvino ndakati ndiri busy zvangu ndichitopusha ndima. Saka by the time pandainge ndichipusha ndima, ndainge ndichipushira ndima yangu iyi padhuze nestand yemukadzi uyo wandakazotanga kudanana naye. Saka iye akabva azouya manje, akabva aramba akanditarisa. Mukadzi uyo akati aramba akanditarisa kudaro, akabva anditi yeah, I can say kuti you are a hard worker. Ndakabva ndatofara paya because ndakatoona kutoti even skin can tell you kuti munhu uyu imbinga uyu. Ndikabva ndatoona kutoti mother iyi yairakidza kutoti yainge ine nzara, ichirakidza kuti zvekare ine mari. So after we had spoken, mukadzi uya akabva azoti iye ainge achida kuti ndinge ndichimupa mafoni numbers angu. Ndikabva ndati foni ina handina kana foni ini. Saka iye akabva azonditi hainetsi, nyaya yacho hainetsi, sezvo iwe uri kuti hauna foni. Zvatava kuita panapa ndezvekudai, ndoda kuti unge uchizodzoka pano. Unogona here kuti unge uchizodzoka pano, then ndobva ndazokupa a peace job. Ndikabva ndati peace job ndinokwanisa kuzodzoka kuti ndinge ndichizorova peace job because ndikuona kuti pastand penyu apa panyangara, pari kuda kuti pange pachizombosakurirwa. Akabva anditi alright, so it is fine, you can come back. Saka akabva anditi same place same time next week, unokwanisa here? Ndikati hongu, but ndakabva ndazomudza kuti mari ndainge ndisina, mari yekombi ndiyo yainge ichishota. Akabva ati haisi nyaya. Akabva azonditi ndaingofanira kuti ndinge ndichingouya chete, but she gave me money. So the following week I then returned back to that place where we had met. So iye akazotondiwana ndakatomumirira kudhara. So akabva azonditi usati watanga kabasa kako uonesha ndatokanganwa maturusi kumba kwangu. Ndakabva ndatoti komukadzi uyu apa ndewe chikuru, apa ava kutonditi sha. Ende ndakabva ndanogara kubackseat because at that time ndainge ndichida kumbocheka temperature kuti ndinge ndichiona kuti relationship yangu nemukadzi uyu yainge iri nechepapi. So ndakati ndichinogara kumashure. Akabva ati iwe kohuya unge uchigara kuno kufront. Ndikabva ndati kana mukazonondirovesa nabhosi murume wenyu. Ndokubva aseka zvake achitondibhabhadzira paya. Akabva anditi handina murume ini. So ndikabva ndatoziva kutoti ibo apa ndaikwanisa kutorova mumzi iyi zvinhu zvekare ndichitorova mari, so simple. So ndakabva ndazoenda kufront paya, ndokubva tatanga kutaura achidriver. She then drove to Borodale. Akabva azondiudza kuti ndo kwaainge achigara, ndo kwaakasiiwa achigara nemurume wake. The husband had since passed away. Takati tichisvika pamba pacho aiso kuti mother iyi ine zvinhu zvayo, ine mari. Mukomana she, we went in there, ndokubva ndashanda, but ndaiti ndichishanda yainge ichingondidongorera chete mother iyi, and she was treating me extra nice. Saka ndakazoti ndachaisa paya. Akabva yanditi yainge ichida kuti ndinge ndichishanda permanently. Akabva anditi ndoda kuti unge uchidzoka mangwana, I'm going to meet up with you in town. Ndakatofara paya, ndikatoti ndatowana basa. She then gave me a phone. Mangwana acho makuseni ndakatomukirawo ndichitoendawo kubasa, and I was feeling proud kuti I had gotten a job. Ndokubva ndazomufonera pandainge ndava mutown. She came and she picked me up. So ainge ava kuti pose apo paanenge achida aingondifonera, and nguva zhinji mukadzi uyu ainge ava kundifonera somewhere kuma 11 p.m. and we would talk maybe for an hour or more than that. She just wanted to check if I had someone
in my room. So paakaona kuti zveshuwa munhu uyu ainge ari single, ndo paakabva azoti one day ainge achida kuti ndinge ndichimbogara pamba pake. Akabva anditi she was facing some issues. Ndikabva ndati what kind of issues are you facing? Akabva anditi since her husband had passed away many years, she wanted a partner but not a serious partner. Akabva anditi ari kungodawo munhu wekuti ainge achingofadzanana naye but not a serious relationship. Ndikabva ndati it was okay by me. Saka ndainge ndava kugara pamba pavo mother ava ndichivashandira, but chainge chondirwadza ndechekuti ndaiti paya kana tava kunorara taitorara tose mukoma, but iye manje aibva azoramba kuti tinge tichiita bonde. So iye mukadzi uyu akabva anditi ainge asingadi kuti vana vake avo vainge vari kuEurope vange vachizviziva kuti izvi ndo zvatainge tava kuita. So mukoma I sticked by her. Ndakangomirira zuva iro raainge akanditi iri ndo zuva iro raainge achazobvuma kuzorara neni. Saka pose apa ainge asingadi kundiudza chokwadi. After 5 days mukoma ndo pandakabva ndazocomplaina, ndikabva ndati zviri nani sha kuti ndinge ndichienda hangu kunorara kucottage, because tariraone kuti usiku hwose sezvaunongoona kuti sikarudzi yangu inenge yakangoti twi yakamira ichikuda, but iwewe unenge uchiramba uchindiavoida. But kubatana tinotobatana, but kuzonoita mutambo wacho unobva wazoramba. Why is it uchizondisiya ndiri pahenyu? Saka iye ainge achingoti ndichakuudza. So on that night when I refused, ndichimudza kutoti inini sha ndatoramwa ndava kutoenda hangu kucottage kuti ndinge ndichienda kunorara. She was so angry with me. Akabva ati saka uda kuti ndinge ndichiita sei, because kana ukagara warara neni hauzvizivi here kuti unofa. Ndokubva atonyarara paya, akabva atanga kuyeredza misodzi. I then returned back to the bed and I started comforting her. Ndikabva ndati kochi ndiudze baby, because iwewo kana ukasandiudza then it means kuti inini handikwanise kuzonzwisisa kuti what is going on, because all that I see is you make sure kuti paunorara unotomeka sure kuti you do not sleep usina zvaunenge wakapfeka so that I can sleep with you. Chindiudza baby, why is it what inini kana ndikangogara ndarara newe kana ndikangoita penetration then it means kuti ndinobva ndatofa same time. Saka iye akabva azondiudza kuti sezvo murume wake ainge ari munhu wekuti aizivana nen'anga dzakawanda, saka hanzi ainge akagadzirwa kun'anga dzakasiyana-siyana, saka ainge akambozama kuti ange achibvisa mimwe mishonga yaakashandisirwa, mishonga iyoyi yerukau. Hanzi mizhinji yacho mishonga yacho ainge akakwanisa kuibvisa, but pane umwe uyo wainge wakaramba kubva paari zvekutoti soon after iye amboti fambei when she thought kuti she had healed from the passing away of her husband, ndokubva azoita boyfriend. But hanzi boyfriend iyaya yakati ichingonopinda kudai ikabva yatoti sha wandiuraya ndatofa ini. Then a couple of days later on hanzi murume uya yasikarudzi yake yakabva yazozvimba ndokubva yazoputika. Saka that is what she was telling me kuti iye ainge aine rukawo. Ndikabva ndati baby nemadiro ose awo andinokuita handina kana basa nazvo ini, chingondisiya ndinge ndichipinda chiko chinonzi rukawo kwandiri. Tariraone kuti ndiri kutokufila heavy, chingondisiya ndinge ndichingoita zvandiri kuda kuita. Akabva anditi hazviite, handingambobvume kuti unge uchirara neni because kana ukarara neni unofa sha. Let us try to find a solution. Ndikabva ndati saka paribo, let us try to find a solution. So mukomanashi iniwo ndainge ndava kuti kana ndikadzoka kwedu ndaibva ndatanga kutsvaka ndichipinda mumakona ose ndichitsvakawo munhu wekuti aikwanisa kundibatsira so that bhebi rangu iri tinge tichikwanisa kubvisa rukawo rwacho rwainge ruchinzi ndo rwainge rwuri paari. Then there was this other day takatoti zvedu takatorara ndikatoona munhu achitopinda achitojabula paya. Ndikabva ndati kochiko nhai mama. Akabva azondiudza kuti ainge asangana neumwe murume ainge amupa mafone numbers eimwe n'anga iyi yainge ichinzi ine masimba but ndiye kuChipinge. Akabva anditi zvino handizivi kuti bhebi wako unokwanisa kuzomuperekedza here tobva taenda tose kuChipinge, are you comfortable with that? Ndikabva ndati yes of course I am comfortable kuti ndinge ndichienda newe kuChipinge. Handiti ndenjiziva kuti ndinenge ndichifambirawo kuti zvinhu zvangu zvinge zvichizoita bo. So mukoma takabva tazoenda kuChipinge kuya takati taenda kuChipinge kuya then takazoti tapinda mumatare, but takazopinda mumatare I can say kuti this was 4 days after that because pamba pacho pen'anga iyoyo painge
pakazara vanhu avo vainge vachida kubatsirwa, vainge vaine matambudziko akasiyana siyana. So takabva tazoudzwa kuti murume wake ndiye ega ainge achikwanisa kuti ange achibvisa rukawo rwacho, but ko munhu anenge afa anokwanisa here kuti ange achizobvisa rukawo? Aiwa ka, hazvigoneki. Saka iye akabva azoti kwandiri, iwewe ndiwe wega unokwanisa kuti unge uchimubatsira mukadzi uyu. Ndikabva ndati, munokwanisa here kundibatsira? N'anga iya ikabva yati, inini ndini ndainge ndiri solution paequation, pametsi yacho. Saka ndakabva ndazonzi inini kuti ndinge ndichikwanisa kuzosangana naye mukadzi uyu wandainge ndichida, ndichinzwa kuti ndinomuda nemwoyo wangu wose, ndainge ndichazopiwa nyoka. Saka nyoka iyi iyo ndiyo yainge ichazondichengetedza apa ndainge ndava kutoudzwa kutoti ndaitofanira kutoti ndinge ndichizova munhu akaromba kuitira kuti ndinge ndichizokwanisa kusangana naye mukadzi uyu pabonde. Nyoka yangu, chikwambo changu ichocho ndo chinenge chava kundichengetedza. Zvinoita rudo mukomanashi. Regedzai vange vachiti rudo ibofu, because ipapo ndakabva ndabvuma kuti ndinge ndichiromba. Kurombera rudo hama dzangu, ndakabva ndazopiwa nyoka iyaya, ndikabva ndazonzi pose apo pandinenge ndichazorara naye mukadzi uyu, nyoka iyaya manje yaibva yazobuda mandiri, yobva yazozvimoneredza, yobva yazova chinhu one nesikarudzi yangu. Saka pandinenge ndichiita bonde, mushonga uya hawaikwanisa kuti unge uchizonamatira panyama dzangu, because ndinenge ndakachengetedzwa nenyoka yangu. Takabva tazoitirwa mhiko dzatakaitirwa paya, ndokubva ndatobvuma kuti zviri nani kuti ndinge ndichirombera hangu rudo. So ndakabva ndazopiwa nyoka iya. Ndakati ndapiwa nyoka, hei mukoma ainge ari mafireworks, because takabva taenda kuhoneymoon ende tose tainge tichitya kuti what was going to happen. Takabva tazongoti ngatinge tikabva tazongoti tainge tichifanira kuti tinge tichiita zvivindi, tikabva tazoita zvivindi paya, ndokubva tazorara tose. Zveshuwa mukoma, ndakati ndava kuda kunopinda musikarudzi yake, ndisati ndanogumana nenyama dzesikarudzi yake, ndakabva ndatoona nyoka yacho iyo inogara mudumbu mangu. Saka nyoka iyi yakabva yatobuda mudumbu mangu, ndokubva yafamba ikabva yatozvimoneredza, ikazvimoneredza, and it became one nesikarudzi yangu. So ini ndakazoti ndava kuita bonde naye, then rukawo rwuya haruna kana kumbondi affecta. We stayed like that until 2014, end of 2014. Aiwa mukoma, ndainge ndichidya joy. Mari dzose idzo dzainge dzichitumidzirwa nevana vacho dzichibva kuUK, ndaingopiwa mari dzacho dzose ndichingondzitora, baby unge uchidya. Apa ndainge ndichifamba nemamwe mazimotikari mukomanashi, like motikari dzekutoti ndaiti ndichifamba kudai, but ainge akandiudza kuti kana ukangogara waita mistake yekuti unotanga kundighurira, then uchandiziva kuti zita rangu ndinonzani. Mukomanashi, then all of a sudden ndiri pakati pekutonakirwa nelife kudaro, ndava tooneka kutoti munhu uyu anoratidza kuti imbinga. That was when she told me kuti she had to travel to the UK because it was like an emergency. Ndakabva ndarwadziwa paya, but anyway, sezvo iye akanditi she was not traveling there on a permanent basis, ndikabva ndati baby wangu anodzoka. Saka iye akabva azondipa mari, akabva ati baby, hazviite kuti ndinge ndichikusiya pamba pangu, because handiti munoziva kuti dzimwe nguva hama dzemurume dzinokwanisa kuzongokaruka dzauya pamba, manje dzikazokuona uri pamba hazvizoiti zvinokwanisa kuzondipa maproblems in the future. Saka iwewe zvatava kuita ndezvekuti ndava kukupa mari. Saka akabva azondipa mari iyo yaakandipa yainge iri $1,500 ende ndingatoti ndivo maybe mwari wangu, because pamari yacho iyoyo ndakabva ndazongoshandisa 500 to look for a temporary accommodation, ndikabva ndazosara ne1.1. So mukoma, pamari iyoyo yaakandipa ndiyo mari zvekare iyo yandakazoshandisa kuti ndinge ndichizoenda kun'anga kuya. Ndikabva ndazoenda kun'anga kuya, ndikabva ndazonoiudza kuti ini ndainge ndatodhampiwa, because this was after mukadzi uyu azondifonera akabva azondiudza kuti iye ainge ava kusakwanisa kuti ange achidzoka zvekare kuZim, because vana vake vainge vatomusungira play, vakabva vati mama, makura imi, hazvichaite kuti munge muchidzokera kuZim kuti munge muchinogara muri moga. You have to be here because you can see kuti you are not okay, you have to be here. So iye mukadzi uyu akabva azotondiudza kuti we were never going to see each other again. Ndakarwadziwa mukoma, ndiri pakati pekuchema ndichitonzwa munhu achitodropa call, meaning kuti she had already moved on with her life. Ndakabva ndadzokera kuChipinge kuya, ndikabva ndati nhai sekuru ndoita sei, tarirai muone kuti makandipa nyoka iyi, apa nyoka iyi makandipa kuti
ndinge ndichizokwanisa kuishandisa kuitira kuti ndisazobatwa nerukawa. Saka n'anga iyaya yakabva yazoti iyo yainge ichida kuti inge ichindibatanidza nenyoka iyaya zvekuti ini ndinenge ndava nyoka, nyoka iyi iyo inenge yava inini. So ndakabva ndazobvuma paya ndikabva ndazonzi alright, nyoka iyi taichinja, nyoka iyi kubva pari zvino yava kukwanisa kuti iyo inge ichikurutsira mari. But ndakabvunza sekuru vaya kuti nyoka iyi yainge ichazondirutsirawo mari, but vakabva vati vainge vasina kana idea. Ndakabva ndazobva kuChipinge kuya ndokubva ndazodzoka zvekare kuHarare. So mukomanashi ndakati ndadzoka kuHarare ndo pandakabva ndazoona kuti nyoka iyi zveshuwa pose apo pandinoti kana ndikarara nemunhukadzi iyo inobva yangobuda mudumbu mangu sezvayainge ichiita pandainge ndichidanana nemukadzi uya then iyo manje inobva yazotanga kunanzva. Munoona kana uchiita bonde nemunhukadzi ane mamwe mafluids so aanobuda, worst of all kana akaita white iyo inoti ndo mazifluids aya akakora ainofarira, inobva yazotanga kunanzva ichinwa mazifluid iwawo. So nyoka iyi iyo manje ndakabva ndazoona kuti inokwanisa kurutsa mari up to $1,000. Mari iyi hairutsi on the same night, inokwanisa kuti nhasi kana ikarutsa imwe mari then the following kusvika wiki rapera, then panotanga zvekare rimwe wiki inobva yatanga zvekare kurutsa. Saka each and every week nyoka iyi iyo inondipa mari iyo inokwana kuita $1,000. But mhiko dzacho ndedzekuti mukomanashi each and every week ndinofanira kuti ndinge ndichirara ndisingashandisi dziviriro nevakadzi vakasiyana siyana. Each and every week ndinototsvaka vakadzi vatatu. Now it is much more easy because of internet. Ndinongopindawo paFacebook nemaWhatsApp dating group then ndobva ndatongohuka up nemunhu wandee ndichionawo kuti anenge ari padhuze, kana kuri kunzoo ndinenge ndichimufambira but it is not supposed to be far, ndotoenda kuya munhu ndobva ndatomudirira mari ndobva ndatorara naye. Saka wiki roga roga mukomanashi ndinorara nevakadzi vakasiyana vanokwana ivo kuita vatatu. Ende mhiko dzacho ndedzekuti kana ndikagara ndasangana nemukadzi wandinenge ndasangana naye handifanire kuti ndige ndichizosangana naye zvekare. Ivo sekuru vaya ndakavabvunza kuti zvino sekuru naye chichi chazoitika kana kuri kuzonzi ndikazosangana zvekare nemukadzi wandinenge ndakambosangana naye before pabonde. Vakangoseka zvavo, ndikati ko muri kusekei dai sekuru? Vakabva vatanga kutenderedza ruoko rwavo as a sign yekuti unobva watotanga kutodhunya, kutomhanya mushini, kutopenga. Ndokubva vaseka zvavo vakabva vati kutamba zvako muzukuru. Saka handizivi kuti kana n'anga yamboita majokisi newe ichidaro does it mean kuti inenge iri serious here kana kuti zveshuwa inenge ichingotamba newe. So mukomanashi I try by all means kuti ndinge ndichirara nevakadzi vakasiyana siyana. Saka kubva muna 2014 until now wiki roga roga ndinotofanira kutoti ndinge ndichitorara nevakadzi vatatu vakasiyana siyana. Ende sezvandakuudzai kuti iyo inotongorarama nekuti paya patinenge ende sezvandakuudzai kuti iyo inotongoraramiswa nemafluids iwawo anobuda musikarudzi yemunhukadzi panguva apo pandinenge ndichisika naye bonde. So mukomanashi ndiyo confession yangu iyo yandiinayo ndichizosvika pakuitawo munhu akaromba. Hakusi kunzi ndainge ndichitoda kutoromba but ndainge ndakazviudza kuti ndainge ndaonawo chiponda moyo changu chandainge ndawana ndichizviudza kuti age does not matter, what mattered was the love that was there between me and that woman. But iyeko haana kukwanisa kuzondibudira pachena kuti baby sezvaunongoonawo kuti inini ndakura at any given moment from now ndinokwanisa kungoenda kuvana vangu kuUK ko iye akadii akangoitawo kuti neniwo ndinge ndichingoendawo naye kuUK because naiyewo ainge atori nemapepa ainge achimutendedza kuti ange achikwanisa kuenda neni kuUK because ainge ari citizen yeko kuUK ikoko. Saka ndakabva ndarwadzirwa mukoma, ndikabva ndatongozviudza kuti zviri nani kuti ndinge ndichitongova munhu akaromba, ende nazvino mukoma ndiri munhu akaromba. Hey vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Nai kune avo vanogona maths, handizoti panoda mascientific calculators here. If you can calculate number yevakadzi vavarara navo kubva muna 2014, hatizive kuti mwedzi upi, kubva muna 2014 kusvika pari zvino every week vachirara nevakadzi vanokwana ivo kuita vatatu. Sofa varara nevakadzi vangani. Hanzi kana uri hutano hapasisina, uye zvekare siki ndinoziva siki dzose kuti dzinorwadza sei because vakadzi vose ava ndinorara navo ndisingashandisirani navo dziviriro.
ya zvakangooma hazvo vedu we.